gore rinopisa muri yeZimbabwe zvatotanga vanhu vaya vatanga futi kunyandurana ende nyaya yapo manje ndeyekuti zvoni Tagwirei awana kudzoka zvine power musystem iyi, adzoka zvine power, vakomana auya akadyara akapindira nekune youth. Idzi nyaya dzakazitaura ndikati pasvika politics izvo ndipoti Tagwirei haasi kukwanisa kuinfluenza mapostori achivatengera mota, musicians achivatengera mota, influential people, comedians, machichi achivapa zvakasiyana siyana, because haana chaanokwanisa kuzowana in return, hakusiriko kwaari kuisa investment yake. Izvezvi mukomana ari busy kutokodora achipinda mumastructures, ndo maari kudhila namo. Nyaya ingoripo ndeyekuti ada kurova tungwarara kekupedzisira. Imagine Tino Machakaire akupindira nyaya dzacho kuti atikanganisira musangano nematsotsi, watora picture uri paside papresident wauda kutozvitanga mena. Ndiani ari kutaurwa anotora picture ari pakati papresident? Anza munayo? Kana muchida tiwedzere tikuratidzei mamwe futi. So guys, situation iyi iri kutoitika izvezvi, so pakatoipa fight yepa social media. Tagwirei yamukunda akuda kukurwa nemastructures. Reason iripo ndeyekuti ari kuziva kuti congress yakusvika, zita rake richange riripo, achimirawo achitaura kuti ari kudawo kuzoita se kupindawo kuti azoita president. Imagine munhu akaita saTagwirei akanzi aita president, mese munosara musina kana chinhu, muchabroka zvekutoti kana uchida na business iwewe uchaona moto. Nekuti izvezvi zvagara Tagwirei, he is the one who is controlling prices efuel. Ndivo vari patop, ndo vanhu vacho ivavo vanotogarana fuel industry yacho iyoyo, ndo vakuru vacho pazvinhu zvese. Kana manga musingazvizive, kana musati mambozviudzwa, garai mazozviziva, because ndoziva kuti vamwe vazhinji munobva mangoti vanhu vanongomuvenga. Hakuna munhu anonzi anongovengwa mahara. But ari kuite chii kufuel kwacho? Iri kudhuriswa kuZimbabwe ikoko. Fuel inopfuura nemuZimbabwe ichienda kuZambia, yakatochipa kuZambia than kuZimbabwe ikoko. Why? It's because of these guys vanodziya musoro ozonzi munhu akadaro ada kuzoita president. Saka chakuitika ndechekuti izvezvo apinda manipulate mastructures, akunyazopinda akupinda kuvapana vachidiki vakasiyana siyana, achinodhila navo one by one. Iwo ita kudai, iwo ita kudai, iwo ita kudai, achinotambidzana navanhu mari, achinotambidzana navanhu, achinotsvaga influence, achinogara navanhu pasi. Unosati ndakazvitaura ndikati pande dherere painzi pari kuitwa muchato wake pepe, akaunganidza vanhu vese vakawanda pepe, ndokutanga kwakutogadzira maconnections. The other day achita sei, achitodidinda, achita zvinhu zvake, ndo totanga kumanipulate mastructures ipapo. Vafana vese vakasiyana siyana ana Machakaire vese ava, hapana kana zveCape 3 zvavanga uri kumboda. They were very quiet about Cape 3. They were not even vocal. Up to now they are not even vocal, even on social media, like what others are doing. They are not vocal about the Cape 3. They don't care, vangangonyarara. After that vanobuda votanga kuattack na Temba Mliswa ari pa payroll yakuda Tagwirei. Why Machakaire ai attack na Temba Mliswa? Saka unonga arunga chifoswa kupinda mudhiri, because angada kuramba kupinda mudhiri. John Paradza manje ndiye akatanga kufeverwa, but John Paradza vakubvaona kuti okay, ngatingowirirana naye pane zvamuri kuda, let's agree to disagree, or let's disagree to agree. Vakubvuma kuitiswa naye uyu, because vanenge kuti but kuiwana ari kudai so. Saka Machakaire akanotengwa pamuchato paya, muchato waTagwirei, paakazoonekwa akutanga kutaura nana Temba Mliswa, kwakutolinga anga atolingi here. Chii chiri kunyaonetsa? Problem iko ndeyonza une problem aunzwisise. Iwo koma musoro, iwo why usingadi kuti uchiningira join the winning team, why usingadi kudhila neso. Tungwarara is not the guy wokuti ari anga atonyanya kupinda kunodziya musoro stereki mune chinhu ichi, but vakutomuona as a competitor, yato rival yake kuside kwake Tagwirei, because pa influence yapo chaipo Tungwarara is becoming better every day than Tagwirei. Ndo nyaya dzakunetsa. But chandoda kungotaura ndechekuti vafana vese vari kutamba nepunguva, zvese zvavari kuita zvekuzoswera uzonzi dai unotukirira munhu, wozotukisa munhu, wozodidi, kupenga kwese kuri kuitika ikoko. Because nyaya iripo ndeyekuti uyu achipedza uyu, who is the next popular guy anokwanisa kupinda matsimba iwayo is General Chiwenga, because ndiye aripo atori popular kudhara. Vanhu azvo vanoita manje vanotarisa voweya kuti uyu ari Tagwirei akabva nekupi, unombonyatsota nezveivo.
kune mamwe madharawo futi vekuti vanenge vachita kuti kope tanga tiri kuhondowa manje zvakazonodii. Ndo vanhu vakanyanya kuzara macho muZanu PF ivavo. Nyaya dzehondo dzinorespectwa mumapati imomo, ndo pari kufira uyu. That's why akuda kushandisa vanhu vakawanda. Pakamborowa chimwe chikampeni changa chakaipa against Chiwenga, changa chabhadharwa nani? Who was sponsoring that? Now pane chimwe against Tungwarara, because kuti Tungwarara akunomuka akunzi atidi matsotsi anouya achitiurayira musangano. Tungwarara paanzi auraya musangano wacho weZanu PF atisi kumbopaona ndepapi. But they know kuti aiwa this guy ari kutongwara, ari kutogadzira influence imwe yavasina zera nayo. Ivo they were busy trying to fight, vachiti pari kunetsanwa vachiti zvisina direction, zvisina influence. But Tungwarara akangoti okay, it's okay, mera ndishandise kana even mari yangu yemuhomwe kuti tinyararidze rutendo. Ari kuchema chema takabvisa masanction, haana kubhadharwa, haana kupuwa mari. Ndobva aona kuti zvinokanganisa reputation. Pane pakunzi munangagwa haabhadhari. Nyaya iyoyo inenge yakutenderera manje. Pakunzi government yacho yakadhakwa, yakabroka, government yacho yakaomera. And then the next thing vaona kuti alright, apa pauya anozonzi abhadhari, uya anozonzi akaomera. Chega tibvise zvese izvozvo vanhu vaite save trust, because even my investors vakanzwa kuti imimi makanzi makabviswa masanctions nemunhu but amusita kumbhadhara, vatanga kuti muri vanhu rudzimi, munoshandika nemi mushe imimi. Kuti vakomana munenge mune dambudziko pakuita se pakubudisa pfuma. Ndo panodzoka poenda nyaya yacho. But the good thing is ndo patasvika izvezvi, ndo patave nyaya dzacho, ndo padzave pakunakidza, pari kupisa futi. At the end of the day tiri kuona vanhu vakawanda wachangomuka akati mastructures 2030 negotsi ndio kumusha the likes of anani ngirikini Tagwirei. Yes, Tagwirei yake anogona kutadza kuzoita broke because agara akutoziva kuti kumberi kunei zvichaitika. Ari kuzviziva kuti ari kutacha magetsi like Chivayo akabva kutenga mansion yake muCape Town yema-millions, because he knows kuti ndikasatodaro, ndikasatotenga dzimba kunzoko ndinosara ndiri shiri, ndinopurunwa. Mukadzi wake wacho waanenge achidisa anogona kusara akapurunwa futi asina kana cent. Vaona kuti the best way kuita sei, akati the best way kutenga dzimba kunze uko. Zvakatadza kuitwa nevanhu vainge vari panguva yaMugabe veve, vaikundikana kutenga dzimba vachingonyeba kuti hanzi ndine zvinhu zvangu, vachifunga kuti pamwe Mugabe achatonga kusvika mheno, kusvika obva atoisa successor wake votoramba vachirarama. But vakazongomuka vakarohwa nesurprise. This is what is about to happen right now. Tadzoka mune time yacho, zvese zviri kuitika nonsense dzekuswera vachitukanisana vanhu zvese izvi. Rutendo takamuona tunotora mota yake, and Rutendo is even challenging them kuti alright, kana makapenga mune power muchifunga kuti mune simba kudarika Mnangagwa wacho imimi, chuya mutore mota muende nayo, because ndiye akaprova kuti ndipuwe mota yacho. Ndo nyaya dzakutaurika izvezvo manje. Saka pari kupisa, ndangoti ndikubvara nepana pamuri yeZimbabwe ndichingokuonesa iwo zvinenge zvichingoitika. But ndisandai ndaregedza ndivanga ndongoshandisa hangu mukana uno kuzivisana nemi mese maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti education research is your plug. Vanokwanisa kuitira kuti kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. Zvekare kana uchida kutenga mota, panyaya yemota apa ndo paroda kuti tinyatsooonesana zviri kuitika. Education research yakukwanisa, it's a big consulting company, yakukwanisa kukubatsira iwo kana uchida kuenda unotenga mota, especially kana uchida kushandisa mota, uruda a construction vehicle, uruda mota yekuti uruda kuita Bolt, uruda kuita Uber. Please guys, vabate iwo panhamba dzavo idzi vanhu veeducation research vanokubatsirai. Hapana pekuti mungazoswera muchiningirikina zvinhu zvida kuningirikina. Unokwanisa kunge uchiitirwa zvakasiyana siyana needucation research. Conduct them. Uruda mota yebusiness, uruda kaKia, uruda Bolt, Uber, Mr. D, tuma deliveries, whatever zvaungangoda kungoti ungoita iwo, gara wabata education research inokuitira. And vari now in partnership with Kia Pretoria. Namba dzavo idzodzi +27 73 302 1868. Ndichadzokorodza zvekare +27 73 302 1868. These guys they are reliable. Vanokuitira zvinhu zvisiri zvepasi pemuti. Saka kana iwe uchiziva kuti uda kungoningana kuti kana even uchida luxury car, iro zvima off road, zvima Kia rori zviya zvacho, please get in touch with them. Namba ndakusiyirai. Let's call it a day.